Yesterday, the whole nation was confused. Panokwa kunzi VP Constantino Chiwenga, he did not attend the funeral ya Comrade Bombshell Geza. Anozikana kunzi, he was a popular campaigner wa VP Constantino Chiwenga, but he was spotted yesterday achino celebrate no attend the burial ya Comrade Samuel Mpabanga pa National Heroes Acre. Zanapina mashoko mudapangwa ino akasara akasiya vanhu vese vari puzzled. Vanhu vaifungidzira kuti VP Constantino Chiwenga aiwa vachaatenda the funeral, kunyange zvavo kungoenda kunobata maoko kana kungoonekawo varipo, kunyange vakasataura any speech. Aiwa nyika yese yaifara. Subscribe, like, on the bell icon. Comrade Bombshell Geza vakarodza veruzhinji apo unoonekwa kunzi even the state haina kana kumbopa any statement, any official statement regarding his death. Panguva ino ZimEye inopost mapictures ane zuro ekuHeroes Acre aiwa pa the burial ya Comrade Samuel Mpabanga, obudanyira achiti after failing to attend the highly popular and pro-Constantino Chiwenga campaigner Blessed Geza's funeral on Monday, the VP today, meaning yesterday, turns up for a little-known Comrade Samuel Mpabanga, Comrade Moffat Ngomo, burial at the Heroes Acre. Though mashukana yatagombana ZimEye vachiti aiwa VP Constantino Chiwenga was spotted aiwa vachirepresent over the burial aye just a national hero ari kuonekwa panapa Comrade Samuel Mpabanga anozikanwa kuti anga ane lower ranking tichimukombera na Comrade Bombshell Geza. Chitiko chinoonekwa kunzi this message is not only going to VP Constantino Chiwenga but it is going kuma ZANU-PF members kuti Comrade Bombshell Geza kunyange zvapo pamazuva okupedzisira papa ane rift nezvigananda, but tinoona kuti his national hero status aifanira kungopiwa zvake sezvakambotaurwa naChristopher Mutsvangwa uye zvikatokonzeresa chaos in the ruling party. Pana comment section medu zvafungura muri kudei pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, children on the bell icon.